biashara yangu ni nonzi nyakabau ila na maximum. Matambudziko atinosangana nawo nevakamadzimai. Matambudziko ekuti ukaita problem nemukadzi ukanomhanyara kupolisi. Zvakaoma kumhanyarira munhu wemukadzi kupolisi nekuti usvika ikoko mwe mapurisa ndokuseka kuti iwo haukwanisi kumhanyarira munhu wemukadzi. But chinokonzesa violence inyaya yekuti mune matadza kunzwanana nechinhu even chidiki diki nehasha dzevakadzi vanokasika kutuka munhu. But tinofanira kukundikana unomhanyara kumapurisa kana even chekuita naye even ndakati ndimusiyane naye zvinonetsa kuti ndisiyane nemudzimai inyaya yekungotukana madzi. Inyaya yekutambudzika kwevanhu kwavanenge vachiita asi ikonomi yakanzi iri raiti yakaita kana stable vanhu vanokwanisa kugarisana nekuti ndo ishu inonyanya kukonzeresa kuti paite 95% yevanhu kuti vaende mumuti unoita zvechifambi even munhu akarorwa ari mumba anoita chifambi nenyaya yekutambudzika iyoyo. Makakatano anouya mushure mekunge mukadzi akukushoreiwo achiona sekunge iwe usiri kukwanisa kunge uchimuchengeta. But inenge riri dambudziko remari saka ndo zvinokonzeresa makakatano anokonzereswa nekushorwa mukadzi anokushora iwe kuti hausi kukwanisa kundichengeta. Chandinoona ini the best kana vanhu ngavagarisane vasiyane nenyaya yekurambana inoafekta vana nekuti vana vanobva vatokanganisika even kudzidza chaiko vanokanganisika ngavangogarisani mune zvakanaka vaveemukadzi nemurume wangu.